The Zimbabwean government has arrested 65 illegal money changers after the new currency called the ZVAITWA lost 47.4% of its value on the black market in less than 2 weeks of being introduced on April 8. Mune Zimbabwe, aiwa mashoko ashamisa vanhu chitiko chavhundutsa vanhu tichiona Bhazi rakazara muguta reHarare vabatwa mamani changers vese varoma street aiwa 65 vakasvika vanovharirwa. Saka mina muna uzvizere noti bva wasubscribe ulike wotina on the bell icon. Nekuti tichipinda huko chiono anoya achiburitsa nawiza achiti Zimbabwean state media published pictures this evening of the illegal money changers outside the Harare Magistrate Court after their arrest. The illegal money changers have been remanded in custody until Monday for bail applications. Those who have stagwa panaswa muri kuona mufananidzo aiwa vakomana vanga vakaunganidziwa vakaita kukumbiwa vese mfanzi ndo vari kuita kuti ZIG ri lose value, ndo kuita kuti ZIG ritambudze vanhu vaone as if government hapana zvairi kuita asi government ichinyatsa kuita initiative yekuda kusunungura nyika. Saka pana kuti tikaona kuti vakomana vavanzi vari kuvharirwa kusvikira nemusi wemuvhuro ndopo vachazoiswa kuti vakwanise kuapply for bail. Ame zvichibotudzai mafungiro enyu munoti kudii pane move raitwa negovernment aiwa ri kunokumba mamani changers ese vachiti ndo varitoita nyika yeZimbabwe isaendera mberi. Tudzai mafungiro enyu aiwa ine mucomment section medu. Sanga no subscribe kulike channel tina on the bell icon. Tombo chamabvisa nokupa pano paZVAITWA News Live.